Kukumburisana nemunhu handina, asi chiri chaindinetsa ndechekuti muarea muno matogara mune mwana ane makore ari under 20 years, musikana aiti akandiona, musikana yaitombouya pamba pandogara, zvokuti aitombouyawo achitora mwana wangu achinoperekedzwa chikoro, achinovatora achiya achisiya mwana wangu. Saka aiti kana mamwe mazuva ndafambira kana kusaidi kuarea kwavo asina kuuya pamba pangu, aigona kunditi, a ah, mai Brendo, mwana ari mudumbu menyu haasi kukuremera here? Ndipewo ndimbokutakurirai. Akazvitira musi wekutanga. Wechitu wacho akanditi, mamai Brendo, ndipe mwana ari mudumbu menyu ndimbotamba naye, ndozokupai. Ndabva ndamudzokera pamba patori naamai vake. Ndakamuti, iwe, zvauri kutaura zviko, mangwana ndakazomuka ini ndawana dambudziko, ndinoti chii? Amai vake vakangobuditsa muromo wekuti, iwe, ndakakudza ndizvo zvazvitauriwe. Mumwe musi akatozotouya panapa pamba akanditi, mai Brendo, muri kuziva here kuti pane mumwe munhu anogona ngokujirai mwana ari mudumbu menyu, iye achitorwadziwa zvake, zvichiramba zvichiramba kuita? Ndabva ndafunga kuti inini tiri vanhu taimbotaura nyaya tese, amai vake vangatoriwo munhu aida mwana, asi mwana ari kuita sei? Mbereko, mbereko iri kunetsa. Ende musikana yemwana akambogara mumarriage, akadzoka mumarriage nokuda kwembereko. Saka ndo zvinhu zviri kundirwadza izvozvo. Kubva ipapo pakazoitika chiitiko chenyichi, vatambouya? Havana kana pano, havachatsika kana kunditaudza, havachanditaudza. Nyange wakatondiona parodhi havanditaudzi. Nyange nini wacho ndakatovati mamuka sei pari zvinhu, havachanditaudza, havandidaire kana kuuya kundibvunza kuti chii chakaitika, kana kuti andibvunze semunhu aiti akandiona nditi, ko mwana ari mudumbu menyu haasi kunetsa here? Ndipeiwo. Ndaitofunga kuti pamwe munhu achadzokawo kwandiri achiti, ah, kwamai Brenda hamusisina nhumbu wani, ko chii chakaitika? Asi havana, vakangonyarara, kana kuti vauye vandibvunze hapana. Aiwa, imi muda kutaure kwazvakatangira. Uyu avaidarika nerodhi, ndobva sei? Avaidarika nerodhi, uyu mwana wenyu akati chii? Akavati, ndikukumbira mutisiro mwana tisati tichitamba naye. Sati chitamba naye? Eh. Mwana wacho anga ari pai waida kutamba naye? Mudumbu. Imi muchizvarwa, muchikura, zvakamboitika here? Hazvina. Imi pamakanzwa shoko risamai vemwana, imi makamuti kudii mwana? Takatokutsiura tese, chinomboti zvawataura zvaita sei hazvitaurwi, mangwana zikazoshata zonzi chii, ndowazvikonzeresa. Makamuti chii? Eh? Makamuti chii? Ndakangomudaura chinoshoko ndakangomuudza. Kuti zvawataura hazviite sei? Hazvitaurwi. Iwe wakati chii amai vachidarika nerodhi? Taura namama, ndozvandakataura. Aiwa, taura nemuromo wako, haisi chironda maningi. Wakati chii? Ndakati Imi amai wewe. Ndakati, mama, wanditi watii? Pandati taitoenda kuchete, wakatouya futi, titati wakatouya rangasiza rekuti tachitoenda mumba kwavo achibva kwamadzimai. So ndawati, ah, mama, dei dumbu renyu iri, dai nanhasi muchiri kungopushana naro dumbu renyu, dai zvaiita mandipa mwana wenyu ndakutakuriraiwo inini. Zvanzi naiwo, ah, Rutendo, zvawakutaura, Rutendo mwanangu, zvawakutaura zvachiite sei? Zvitaura. Nani? Ndataura iti namama.